Ati chendodya maruva. Kasi Nemsandudira mvura. kuri kuvhundukei Muri seiona. asonomba pabasa muna nowanzovhunduka kuti ngaringe achibaba pabasa Musvikiro wenyu mari. wamuka sei zvavo Ndamukeni mamuka. mushe ndaona varungu wako achikwidza apa nehilux yewhite Ungati hanzi tichambosvika shopping. wanzi shopping alright haiwa unoshanda wena unoshanda Ndisati ndakatoinga basa racho kuti rifambe. handiti otherwise kuri sei Ndizati. maiwe hameno zvandakanzwa ava murungu wako uyu hanzi medhemu wako anorohwa zvekuti shuwa hanzi wakatombobva papolisi mamanja Matanga. Makatanga makazvinzwa kuti iwe zvandinetsa because wona medhemu wako ndowirirana navo futi saka nadzo nguva kunyara undiudzwa kuti ndozvavari kusangana nazvo kana kuti vari kurwa nemurume but madha nyaya dzenyu idzi ndonyaya dzinozondipinza kuma ini panapa ndakavinga basa rangu ramukuona izvi zvimwe zvacho ka kuzvizivei naiwe anozodzingwa basa ndini aiwa kana unoziva kuti chii ini nofuti ava ndisavira wanga vanenge vachiondodzwa zvinhu pamusoro pako pamusoro pangu handivasvika ndikatitamba newe apa ndichiti unoshanda zviri kutonzi hanzi haushande hanzi ndononungu hanzi ukada kugara mumachemasimibu aya ukada kuzvambarira ako apa uchiziva mushana apa hanzi zvinenge zvisambomira mushe ndakatozorevera ndikati mwana wekumusha kwangu musamudaro mwana weparusapa apa ndiwo muri kudaro aiwa mwana wekumusha ndozvandikuziva ndikati inini tinge ndichinziva zvinhu zvakawanda saka ipapo ndatoti ndimwe nyaya ndafambira ndikati manje mwana wekumusha uyu akaperwa nebasa hanzi ende chinjoka hanzi hausi kushanda hanzi unenge wakangozvambarira apa nemaapa ndidzinga ndozvandakatozovakumbira ndikati awa musamudzinge zvine uchindiudza hanzi sewena wangu wakarohwa here kana kuti kwete murume wakamuti munovharirwa here kana kuti kwete hanzi akatorara usiku hwese hanzi akatoita munyama akatosvika itori weekend but imi machiona ndikataura hamuzovaudza inche ndiri kuda kuziva ndikutyira basa rangu usatyire basa rako ndiudze nekuti uri mwana wekumusha ende ini ndiri munhu ari flexible aiwa kunetsana havana hava kumbonyanyonetsana zvembiri sichirei asi kuti maybe mama vanenge vangangori nestress dzavo here semunhu anga ainake stress vakangojungwa saka vajungwa chavakaita vakabva vamhanya kuenda kupolisi so nyaya dzacho dzakabva dzazoenda kupolisi asi vakazoenzaniswa zvavo ndo zvinhu zvakangoitika chete right nekuti ava vari dramatic asi zvokunyatsonetsana chaizvo chaizvo kuti hapane munhu akakuwara hapana munhu akambokuwara kwakuri kutonyepirana kuda kufikisana wapedza plus kanyaya yekuti uyu kamudhara vane mamwe maproperties anga asiri kuzivikanwa namadha saka pavakazozviziva manje madha ndopavakatanga kuda kuchiti uini munhu atori nezvinhu zvese izvi nini handina ngoziva hwane yatiri kugara saka ndo zvakakonzera kuti madha vazoda kunofemera mudhara kupolisi kuti ndarohwa saka zvanzi iri kunzi chii avanga vari kuti vochisana nemaproperty kana yanyunzwa nokuti iri kusungisa gender based violence chaitika ndechekuti mai vaiti tofanira kushiyana wozi mai vanga vakuda kuita divorce saka mai vanga vakuda kuita iri divorce maybe ini vaita divorce